Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paSam Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi magadi zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ndichiuya pano, handina kuuya pano kuzoganza, asi ndauya pano kuti ndinge ndichiwanawo help. Ndakajigerwa mombe dzangu pandakaenda kuChipinge. Handingatauri hangu zita ren'anga yacho, asi yainge itombori n'anga yainge iine zita rine mukurumbira. Ndakaendako ndichifungidzira kuti zvinhu zvangu zvainge zvichazogadziriswa once and for all. Ndakawana mafoni numbers en'anga iyoyo paredhiyo, then ndokubva ndachizotaura nayo ikandiudza price yematare. Takatomboita rimwe dare pafoni, vakandiudza zvechokwadi zvose zvandainge ndichisangana nazvo, saka handizivi kuti yavo yavainge vachiita yainge iri fembera here, because kana kuri kunhonga, aiwa vakanyatsokundinhonga vakandiudza zvose zvandakaita, asi pakuti vange vachikwanisa kuzogadzirisa dambudziko rangu, because chandainge ndichida panguva yacho iyoyo kwainge kuri kunyaradza izwi remufi. Haisi nyore kugara uchinzwa munhu uyo wawakauraya achitaura munzeve dzako. Izvi ndo zvakaitika mukoma, kuzosvika ndichizouraya umwe wangu. Mukukura kwangu handina kumbogara ndakatarisira kuti ndainge ndichazova an agent of the state, kana kuti sezvamunoziva tichidaidzwa nezita rekuti C10. Ndainge ndisitomborina kana tarisiro nazvo, because ndainge ndichitoenda pagovernment school, uye zvekare chikoro chandainge ndichidzidza chainge chisimbori chikoro chepamusoro-soro, pekuti vangatouya vachiti vanenge vachida kurekruta vana vechikoro. Asi after the recruit ndo pandakabva ndachizozviziva kuti vanowanzo kutsvaka vana vanenge vachiri vechidiki, vanenge vari perfect. Inini ndainge ndiri head boy pachikoro pandakadzidza, saka I was selected. Ndainge ndisingazvizivi kuti headmaster vedu vainge vari muCIO. Vaindifarira zvisingaite. Ndakatanga ndiri prefect, then form 3 ndo pandakabva ndachizoitwa head boy, pakabviswa umwe uyo ainge ari head boy. Pachikoro pedu tainge tichitanga paform 1 kunosvika form 6, saka taizviziva kuti kazhinji head boy anenge ari form 6, vice wake ari form 5. But ndakatoshamisika ndichidaidzwa kuoffice kwa headmaster, vakandiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizova head boy because ndainge ndiri very responsible. Saka vice wangu ainge ari form 5, apa inini ndainge ndiri form 3. Ndaiva ndiine best friend yangu yandainge ndichiwirirana nayo, ndiye ari kundinetsa mufi uyu. Nekuda kwekuti ndakazomuuraya, pane zvakazoitika mubasa redu iri ratainge tichiita. So when we were recruited mukomanashi, the first test, one afternoon pakauya vamwe varume vaviri. Vakauya kuclass kwedu, ndokubva ndakadaidzwa inini neumwe mukomana. All in all we were 8 vakomana avo vakazotorwa tikazoendeswa kuoffice kwa headmaster. Saka ndakazotofara ndichitoona best friend yangu achitodaidzwawo, because vakatanga nemuclassroom medu vakatitora tiri vaviri, then ndokubva tachizotanga kufamba vachidaidza vanhu vavainge vachida. Vainge vaine pepa ravainge vakabata, rainge rakanyorwa naheadmaster, ndo vainge vaine mazita avainge vakanyora vakomana vavainge vachida kuti vange vachizova maCIO. Saka vakatanga kungotibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Vakatibvunza kuti tainge takambopara mhosva here, tainge takamboba here, tainge takambosungwa here, tainge tichiita zvepolitics here, vabereki vedu vaiita zvepolitics here. Saka ndo zvavainge vachitibvunza. Vakatibvunza zvinhu izvi patainge tiri kuoffice kwa headmaster. Saka tiri 8 kudaro takazosara tava 3, ndokubva tachizoudzwa kuti taifanira kuti
tinge tichizobuda navo varume ivavo. Apa dzainge dziri nguva dzechikoro. Takabuda navo tikabva tachizoenda kwaOK kumashops, vakanotitengera macoated biscuit nemadrink. Takati takagara mumotikari mavo, vakabva vatiudza kuti vainge vatisarudza kuti tinge tichizomiririra chikoro chedu. Hatina kunge takaziva kuti this was the first step yekuva maCIO. Vakatiudza kuti vaizopota vachitishanyira. Takatoshamisika because vanhu ava it was the first day kusangana navo, but vainge vachazotishanyira kumaraini kwatinogara. Vakazodzokera nesu kuchikoro ndokubva vachizoti dropa off pagedhi. Vakatiudza kuti tainge tisingafanire kuti tinge tichizoudza kana ani zvake kuti tainge tiine discussion iyo yatainge taita. Vakati anenge akubvunzai munongoti tiri kugadzirira schools debate. Zvechokwadi security pagedhi akatibvunza kuti varume vainge vatitora vainge vari vanani. Takati tichiri kutaura naye headmaster vakabuda vakabva vachizoya kugedhi vakatitora ndokubva vachizotiudza zvekare kuti tainge tisingafanire kuti tinge tichizoudza vanhu about that meeting that we had. Vakatiudza kuti vainge vachida kuzopota vachitiitisa ma-extra lessons. Saka tainge tava kuenda kumba kwaheadmaster uko kwavainge vachitiitisa ma-extra lessons. Takatanga kudzidziswa zvimwe zvinhu mukomana zvainge zvisitomborina kana zera nesu. We were taken for training, then we started operating, but tichioperata kudaro tainge tiri under vamwe vanhu. As we were operating mukoma, ndakasvika pakuroora ndikaitawo vana vangu vaviri. Friend yangu akaroorawo akaita mwana wake umwe chete musikana. Ndiyo nyaya yaanondinetsera iyoyo. Anoti iwewe uri nani nekuti wakazoita mwana mukomana, ko inini dzinza rababa vangu rakaperera pandiri. Apa ndiye ega ainge ari mwanakomana kudzinza rekwavo. Saka anondinetsa uye zvekare anoti mwana wangu ari kuda kumuona ava muvhu, asi ndine mishongawo yandakapiwa yekudzivirira mwana wangu kuitira kuti mwana asazourawa. Of course mwana wangu anopota achibatwa nepfari nekuda kwemweya wengozi uyo ugere paari, nekuti akanogara pamwana wangu. Kunyange ndikamudzinga, but iye anoti ndakasarudza kuti ndige ndichigara pamwana wako kuti unge uchinzwa kuti zvinorwadza sei. Saka takati tichishanda kudaro mukoma, ndo pakatanga kuitika politics too much munyika medu. Makore acho iwawo MDC ndo payainge ichipisa, ende vanhu vazhinji vainge vachitoda kutoti munyika munge muchizotova neshanduka. Basa redu rainge riri rekuti tinge tichifamba tichivhundutsira vanhu, asi tainge tisingangovhundutsiri vanhu vainge vasina basa. Taiwanzo kuvhundutsira vanhu avo vanenge vatori vakuru kuma opposition party. Kuvhundutsira kwatainge tichivaita taikwanisa kungopaka kana pagedhi repamba pavanenge vachigara, zvekuti uchibuda tinokutevera, especially pavana. Hakuna munhu anoda kubatirwa mwana wake. Kunyange zvikanzi unenge uchida kurwira nyika kuti inge ichizotongwa nebato raunenge uchisapota iwewe, asi the moment yekuti tinotanga kukuratidza kuti mwana wako pane something bad zvatinokwanisa kumuita, ipapo manje vazhinji vaizoregedza zvekuramba vachida kutevedzerana zvepolitics. Taiwanzo kuti makuseni kana uchibuda paya taikutevera, vana vako taivatevera. Taikwanisa kutonotora mwana wako kubva kuchikoro totomuunza, but tainge tisingamuunzi same time panguva iyoyo. Taizotomuunza later on, wava kutotsvaka mwana wako ndopa waizotiona tiine mwana wako tichitomburutsa tichitotaura naye. Saka vana ivo vanenge vasingatombozivi kuti chii chiri kuitika, vanenge vachitofungidzirawo kutoti zvimwe kuda tinenge tiriwo kana shamwari dzevabereki vavo. Saka zvinhu zvakadaro ndo zvaizokonzeresa kuti vazhinji vange vachizobuda muopposition vachizoenda kubato ratinenge tichida kuti vange vachienda, vange vachizopandukirana. Pose pamunonzwa zvichinzi vanhu vanenge vachipandukirana, of course mari inoshanda, but pane dzimwe nguva dzekuti panoshandiswa mari zvekare nemathreats. Mamwe mathreats ekuti
vanhu vanenge vachitopfuura nepamba pako vanenge vasingatombozvioni kuti panenge paine mathreats anenge achiitika. Takamboita almost 3 days takapaka pamba peumwe murume mukuru chaiye. Takamutaimira akati achibuda, isu tichibva tatodhiraivha mugedhi make, tikabva tatongopaka motikari tikamuti, mukuru, toda kuti munge muchitipa maremote makeys enyu, kana muchida kuenda kwamunoenda munoenda, asi kana modzoka mafoni numbers edu ndiwawa, munopota muchitifonera. Saka takagarapo pamba pemukuru iyeye wandisingakwanisi kutaura zita rake, tichitobikirwapo pamba ipapo. Ende tainge tisiri type dzekuti unoswera uchifunga kuda kutiisira mushonga wemakonzo mupoison, nekuti unenge watotengesa upenyu hwako neupenyu hwedzinza rako rose. Saka ndokuoperata kwatainge tichiita ikoko. Redu department taingodhila nevanhu vakuru. Zvino vanhu vakawanda vakazotanga kutiza munyika, vava kuenda kunana UK, vakavhurwa mikana yekuti vanhu vange vachikwanisa kutiza munyika vachienda kunana UK sevapoteri. Saka ipapo patori negroup revanhu vakawanda, maagents, vakatoendawo kumhiri kwemakungwa kunana UK, America. Hakuna kwatisiri. Avo vakaenda ikoko vakaenda vachiita sekunge vainge vari vapoteri. Basa ravo rainge riri rekuti ikoko kumhiri kusambofa kwakazova nevanhu vanosimudza musoro vachiti vanoda shanduko. Sezvamuri kungoona kuti hakuna kana anosimudza musoro, kungava kuri kuJoni, kungava kuri kunyika ipi zvayo, hakuna anosimudza musoro nekuda kwekuti mudhara vakatosiya vatogadzirisa zvose. I mean Bob, if you know what I mean. Saka panguva iyoyo mukoma ndipo patakanyanya kubata basa iroro rekuti avo vainge vari kumhiri kwemakungwa, vainge vari maagents, basa ravo rainge riri rekuti vange vachitora information vachida kuona kuti vainge vachikura musoro ndevapi. Vamwe ndo vakapiwa mari, vazhinji vamunozoona vava kusimuka vachiti aiwa kuno isu hatidi kuti munyika munge muchizova neshanduko. Vazhinji vacho vanenge vakatengwa nemari, vamwe vacho ndivo vanenge vakashandisirwa mathreats nenzira dzakasiyana siyana, nekuti kunyange ukatiza munyika uri mupoteri but unosiyawo vanasisi vako, unosiya kana vabereki vako. Saka ndo mamwe matactic iwawo awo atainge tichishandisa panguva yacho iyoyo. Saka umwe wangu mukoma akabva achizotanga kudanana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu waainge achifambidzana naye ainge akambororwa nemurungu. Murungu uyu ainge ari musoja, ainge achida kuti munyika yedu yeZimbabwe munge muchizova nehondo, nekuti ndo zvavainge vakaronga panguva yacho iyoyo. Vaida kuti zvombo zvinge zvichizofamba zvichivigwa mumaprazi nevarungu avo vakasiyiwa panguva iya apo pakaitika hondo yeminda. Vainge vachida kuti maprazi iwawo ange achizova sort of like mabase, vobva vachizotanga kusimudza chavo chimurenga. Saka tainge takapiwa mission yekuti tinge tichidestroya kudanana kwakaita friend yangu nemukadzi iyeye uyo ainge atori mukuru kuopposition, but vainge vasiri vanhu vaizivikanwa nepublic, nekuti ikanzi opposition kumashure kunenge kuine vanhu vanenge vaine mari, avo vanenge vachida shanduko munyika, kuti shanduko iyoyo inge ichizova shanduko kwavari, nekuti vanenge vari mabusinessmen nemabusiness women. Izvi zvinoitika all over the world, kunyange kunana America. Vanhu vane mari ndivo vanosapota ingava iri opposition kana kuti ruling party, sezvakangoitika panana Elon Musk. Saka kwainge kuine vamwe vanhu vakuru vainge vaine mari dzavo, vari vakuru vemabusinesses, avo vainge vachisapota mapato akaita sana MDC makore awo paainge achapisa, but vainge vachisapota in the background. Basa redu rainge riri rekuti tinge tichiverifya vanhu ivavo, tinge tichiziva kuti mission yavo yainge imbori yei. Umwe wangu akapiwa mission yekuti ainge achifanira kuti ange achizofambidzana nemukadzi iyeye. Ainge ari wechikuru, ainge ari sugar mama wake, aitopota achitomboenda kuUK otombonospenda some time aine mukadzi iyeye. Saka aiti paanenge akarara nemukadzi iyeye ainge achitapa information
yatainge tichizoshandisa nekuti iye nemurume wake vainge vaine kaorganization kavo kavainge vakaseta up mu-UK, uye zvekare mahead offices avo ainge ari muLondon. Shungu dzavo dzainge dziri dzekuti vainge vachida kufoma government iyi yavainge vachida kufoma, vainge vachida kuti vange vachifoma government itsva ikoko kuLondon. Izvo zvatainge takanzi zvainge zvisingafaniri kuti zvinge zvichiitika. Kwainge kumbori nebepa rainge riine mazita evanhu vanonzi vainge vari mu-UK nedzimwe nyika dzakakomberedza UK, avo vainge vachida kuti pange pachizova negovernment iyo inenge ichinzi inenge iri yemaZimbabwean but iriko kuLondon ikoko. List iroro mukomanashi ritori nemazita evanhu avo vaifanira kuti vange vachizofa, vange vachizoeliminatewa. So kana zvichinzi munhu anofanira kuti ange achizova eliminated, hazvireve kufa chete, kutotengwa nemari, sezvamunoziva kuti vakawanda vakatengwa nemari. Unotosvikirwa nebhegi remari wobvonzi sarudzo ndeyako, kufa kana kugamuchira mari. Saka vazhinji vanosarudza kugamuchira mari. Kwatiri unenge watova eliminated nekuti unenge wafanana nemunhu akafa, unenge usisina relevance. Saka mazita iwawo, list racho takatoripiwa tikatoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizoeliminate vanhu vose avo vainge vakanyorwa palist iroro revanhu avo vainge vari vapoteri variko kuUK. Basa ravo rainge riri rekuti vainge vachida kuunza shanduko munyika yainge ichazobenefita ivo. Shamwari yangu akabva achizonzi aifanira kuti ange achizoenda ikoko kumhiri kwemakungwa kuUK on a mission. Mission yake yainge iri simple and straightforward. Kwainge kuine umwe uyo ainge akatiza nemasecrets ainge ari very important, nekuti vakuru vane mamwe masecrets ekuti haafaniri kuti ange achizolika. Saka akatiza nemasecrets iwawo aita sekunge ainge achida kunomatengesera maagents ekuUK ikoko. Saka takabva tachizopiwa mission. Umwe wangu ndiye akanzi sezvo ainge agara aine ma-underground connection ikoko kuUK, aifanira kuti ange achizoenda kuUK ombonogara achimutsvaka murume iyeye. The mission was simple: to retrieve that political person, to bring him as a prisoner. Aifanira kuti ange achienda naye kuGermany, onogara naye kuGermany. Tainge tiine underground base redu kuGermany ikoko. Saka taiti watinenge tabata, kutokubata mustreet muUK chaimo, taitokukidnepa. Kana takukidnepa tainge tiine masafe houses edu uko kwataiziva kuti tikambonokuchengeta ikoko, then we would get you to Germany. Once wava muGermany it would be a little bit easy, but zvinenge zvichiri complicated. Panguva yose iyoyo unenge uchitogara mumba uri musungwa usingabudi panze. If anything goes wrong, kupfurwa unotopfurwa kana kutourawa. Once you get to Turkey, zvinenge zvatovharana. Taiti kana tazokuendesa kuTurkey from Germany, then we will take you back straight to Zim. Kana kukuendesa kuSouth Africa, then ubva wachizounzwa kumusha uchingonotsika ivhu remuZimbabwe chete, njema dzotochena, ubva watosungwa. Ndiyo yainge iri MO yedu, kana kuti modus operandi yedu iyoyo. So the mission, it was pretty simple, because that guy ainge achitozivikanwa kushelter kwa ainge achigara nekwa ainge achishanda zvekare, because kwainge kuine mamwe maagents avo ainge akatomutracer and vainge vachitoziva madaily movements ake. So it was a matter yekungonobata munhu, to kidnap him, put him in a safe house until the time was right, kuendeswa kuGermany, smuggle him to Turkey and take him back to Zim through South Africa, cannot straight Zimbabwe. Saka umwe wangu mukomanashi ainge ava kujoina opposition, because ainge achidanana nashuga mama vake vaya. Chainge chava kukonzeresa kuti iye ange achida kujoina opposition ainge isiri nyaya yeshanduko. Everyone has a price mukomanashi. Hazvinei nekuti unenge uri mutungamiriri wenyika kana kuti unenge uri mutungamiriri weopposition. As long as you are a human being, we all have a price. Zvekuti if
the right prize is put in front of you, you will join the other team. Saka paakaona kuti ainge achikwanisa kuchata nemukadzi iyeye, he was aiming big because mukadzi iyeye she had a very big estate yainge akasirwa nevabereki vake, and then the husband, he was about to die. He had been sick for a very long time. Saka ainge ava kuda kutambira mudhuze nashuga mama vake. Paakatadza kuita zvaainge akatumwa kuUK to complete the mission, it then triggered a reverting process because makore acho iwawo pakwainge kuina vana vaMugabe kwaigara kuchiitwa ma-reverting processes. Whether it was your friend, your colleague, someone that you understood very well, waikwanisa kutongonzi you are supposed to revert that colleague of yours. Saka ainge atongori ma-spy game, and ndakabva ndachizopiwa that responsibility yekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita that vetting process, and ndaifanira kuti ndige ndichizoita nemazvo because painge paine umwe mukadzi uyo wandaingosangana naye. Ndaingoti ndikangobuda ndikaenda kwandinenge ndaenda taingodhumana, and once that happened it means kuti munhu iyeye anenge akatotumwa kutoti ange achikuvheta. After I had met her 3-4 times, kwandinenge ndaenda hangu dzimwe nguva ndatongofambirawo dzimwe nyaya dzangu dzisinei nechekuita nebasa, totongodhumana. Then I knew kuti I was being watched. Zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichizopa umwe wangu yambiro. Painge paine risk yekuti kana ndainge ndichazomupa yambiro, obviously he was going to run away, maybe oenda kunana Australia, because that was where it was a little bit safe. Australia ne New Zealand, America ne Canada, kana iri UK hatitotauri nezvayo because UK it is like a little Zimbabwe. Saka Australia it was a little bit better because they had a way of picking up our agents. Patakatanga kutumidzira vanhu ikoko, but as time went on they knew how to properly handle themselves without them being noticed kuti this person is trained to lie. Saka iye ndaizviziva kuti kana ndikangoita anything that will make him to be suspicious kuti pane zviri kuitika, aitotiza munyika obva aenda kuAustralia. Saka ndaizosara ndichizopinda busy inini nemhuri yangu. Saka I wanted to protect my family. Ndakabva ndachizotanga kumuvheta. Zvechokwadi ndakaona kuti kubva kwaainge akaita kuUK ainge atovawo nemamwe mamissions ake ainge akapiwa nemukadzi uyo waainge achifambidzana naye. Ndakamutevera nerimwe zuva iye ainge asingatozvizivi kuti ndiri kumutevera because ndainge nditori mune chimwe chimotikari which was not even suspicious kuti ingava iri motikari inoshandiswa nema-C10. I followed him, ndokubva ndamuona achienda kumabvuku. Ndikabva ndachizoona pamba paakapinda, and I knew kuti pamba ipapo painge pachiita zvekuprintwa ma-t-shirts nema-flyers ebato rainge riri bato rainge richipikisa. So there were no two ways about it. Uyo ainge atova mupanduki, yainge yatova mhandu. I had to file a report, and it was not an easy thing to do because he was like a brother to me. He was like a friend. We had been together for a very long time, but ndainge ndisina choice. Zvandainge ndaona zvainge zvakaonekwa zvekare nemukadzi uyo wandati aigara angori kumashure kwangu achingonditevera, nekuti ndakati ndichibuda mumabvuku ndakamuona zvekare akandimhoresa, akandinyepera, akandiudza kuti ainge aina vatete vake avo vaainge achida kuona mumabvuku, and it was a lie. She was following me. Saka kuti ndinge ndichizivisa umwe wangu kuti paainge akamira painge pasisina kunaka, chaikwanisa kungoputika anytime, ndini ndaikwanisa kuzoputikirwa nacho chimbambaira chacho. I felt that report. Saka takazomubata nerimwe zuva kune kwaainge achienda kumarondera. Akazomiswa nemapurisa, then ndokubva tachizosvika. Patakasvika ipapo tainge tiine motikari, ende iye ana yake yakatorova, akatoziva kutoti zvainge zvatovharana. Motikari idzodzo ukaona dzasvika pamba pako, ziva kuti denga rinenge rava kukudana because kwaunenge wava kuenda
akudzokwi, unenge wava kutonourawa. Saka takamuudza kuti ange achipinda mumotikari mhosva dzake ainge achidziziva, haana kumbochema, asi ndakaona kuti ainge asurukirwa asisina mufaro. Ndokubva tachizodhiraivha kwatakaenda. Handikwanisi kuti ndige ndichikuudzai because it is a secret place, uko kwekuti kana ukaendeswa ikoko unotsakatika ufi wakawanikwa zvekare. Saka tasvikako mukwamanashi, ndipo pandakabva ndachizopiwa the biggest test of my life like I had never had before. Inini I was trained as an assassin. Ndisu vamwe mukwamanashi takaita munyama wekuti patakatrainwa makore acho iwawo taitomboburitswa tobva tanzi tinge tichitomborova kana marobberies. Ukabatwa watobatwa ende unotovharirwa mujeri, even life in prison. Ende taifanira kutorova dangerous armed robberies kana pakafiwa pafiwa, because training vanenge vachida kuti usazova neanxiety when the time comes yekuti unge uchizonopindira kana vanhu muchinoita armed robberies, muchida kuti munge muchiseta up munhu kuti ange achizonzi akaurawa nembavha uye zvekare nekuuraya. Takatouraya mastreet kid andakauraya matatu avo andakauraya patainge tichitrainwa kuuraya vanhu as an assassin. Saka we had to go through that, inini nefriend yangu nevamwe avo vatakatraina navo. Saka takazoti tasvika kuPrazi, kwekuti ukaenda ikoko haufi wakabuda muPrazi imomo. Kana wapinda muPrazi uri musungwa unotosaramo. Saka takamupinza muimwe room, tikatanga kumuinterrogator. Akataura zvose zvaainge achiziva kuti he had fallen in love and ainge achida kupfumi wemukadzi uyo waainge achidanana naye. Plani yake yainge iri yekuti ainge achida kuzochata naye, kana achata naye ainge achazomuisira poison then obva amuuraya. But this is a certain type of a poison yekuti unotongofa ne any kind of a disease. Hazvitomboonekwi kuti unenge waisirwa poison, but kazhinji unongopera so kana ukaisirwa poison yacho muchikafu. Masymptoms evanhu vanenge vaisirwa poison iyoyo, unosviba kufesi uku, kunoita kusviba kuita black kuti ndo, ende unenge uchinzi unenge uine cancer. Saka chemical yacho inenge ichikudya from the inside out, wobva wachizofa. Saka akati ndo yainge iri plan yake, but vakuru vainge varipo vakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti vange vachimunzwira tsitsi. They did not want to believe his story. Vakati maybe ane masecrets aakatoudza mukadzi wacho nechekare. Ende ndakabva ndanzi ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizonokandira umwe wangu muacid. That was the most difficult thing that I had ever done in my life. Ndakamutora ndikamuudza kuti if he was in the position that I was in panguva yacho iyoyo aitondiuraya. Saka iniwo ndainge ndisina choice but kumuuraya, because I had to prove kuti ndainge ndichiri loyal as an agent to the state of our country. Saka ndakabva ndachizotora umwe wangu, asi akandikumbira akati usandikanda muacid ndichiri mupenyu. Ndakabva ndachizomuuraya, ndakangoita kungocheka pahuro apa ndokubva ndachizomukandira muacid. Saka anondinetsa mukoma, anogara achitaura neni, anoti ndaifanira kunge dai ndakamuyambira plus nekumucheka kwandakaita ndakazosara ndakazara ropa rake. I think ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti mweya wake urambe uchingonditevera. Ndanzwa nekungodyirwa mari, mombe dzangu dzakawanda ndakadzisiya kunzvimbo dzakasiyana siyana. Kuna Mutoko uko ndakaenda, kwanisati ndaenda kuMozambique nekuMalawi. Asi kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira kuti ndige ndichizorodza mweya weumwe wangu, nekuti zvandakaita ndakazviita not because ndainge ndichida. Variko vanhu vandakatouraya, vanhu ivavo vanotobvuma kutotsipikiwa, asi umwe wangu uyu ndiye anoramba kunyange ndikaedza nepose pandinogona napo kuti ndige ndichimutsipika, but anoramba. After ndabva mukuuraya umwe wangu,
I then moved to the UK because ndainge ndiine vanhu vandainge ndatumwa kuti ndinge ndichizodhila navo. Ava vainge vari vanhu vainge vachinzi vainge vaine information zvimwe kuda yavainge vakaudzwa nabhururu wangu. So nemudzimai wangu nevana we then moved to the UK, tikatanga kugara muUK because ndainge ndiine mission. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we vari kuUK muri safe here? Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kune list remazita evanhu avo vanonzi imhandu, vanhu vanofanira kuti vange vachizoparadzwa. Hanzi kuparadzwa it's either unopiwa mari, unenge watotengwa, kana kuti rufu unotourahwa. Zvakangoma hazvo vedu we, asi vari kuti vanoda n'anga inokwanisa kuvabatsira kuti vange vachizorodza mweya weumwe wavo, nekuti zvavakaita vakazviita not because vainge vachida, asi vainge vari pabasa. Zvino pamakazodzokera kuUK mukoma, dzokai mutiudze kuti chii chakazoitika. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana kuri kunziwo unenge uine nyaya dzako dzaunenge uinadzo, please come to our inbox and share with us your own side of the story.